kurangarira kudrive kwandiri kuita huko ndina mwari wakandirangarira oh yes papa kuva pandiri pano ndi Jehovah wakandirangarira yes, why the Holy Spirit will remind him of all the things of God yes papa mwaya musoni anoramba achirova heartbeat anoramba achirova hanai kuti ngairambe ichiziva kuti kuna mwari ngairambe ichiziva kuti kuna Jehovah ngairambe ichiziva saka kana hana baba isingarovi mwaya musoni hapo yes papa. You need to cry out to the Holy Spirit. Yes. Holy Spirit, help me. Help me to remind me where I am. Yes, Papa. Are you here, somebody? Yes, Prophet. Do you know what I ask, man? Yes, Papa. Whenever you want to notice, Anyasha. Ah? Yes. What kind of hotel are you in? Panama hotels, I know, say, Vanos, my 3-course meals. Are you here? Yes. Which is Shika, I'm not sure. Mama wangu na kupaka na tuma liver, tuma chicken. Ha? Autorizi deka rese ni machi liver. Tuno jiwa mbishana. Yeah. Kama kane gari ka soup, mushroom soup, kana soup hii, autori mbia yese ye soup. Yeah. Unoma mbishana. Amen. Ha? Yes. Wano isane kachingwa ka diki diki. Kachingwa ka autorizi rough rese kupasa. Aewa. Yes. Kari kuitwa kunzi ugone kungu appetize kwa ugadzirire. Yes. Ndino wandina ere nasipana. Yes papa. Saka kano piwa kare unopana kuita kadiki. Vano kutendela kuti tora ya unoda. Saka yeah. Ipa papa pa kunonzi tora ya unoda. Washinji vano rasika. Amen. Ono ira races. Unawana unawana waka. Anza a. Iyaka ita porija andi guti. Ndiota ndiro natu. Yeah. Otuta three ma place. Are you here? Yes, Baba. All over 3 places, the soup we are. From there, Dumbura Zara, Atofinwa. Yes. Pagos, we are now serving dinner. Aguta. It's finished. Are you here, somebody? Amen, Baba. And even about dinner, Pacho, Apango, Ariro, we, Zoku, Vawai, Donga, Ameno, Ameno. Yeah. Renovana Guru, how do you see our space? Yeah. Because Kuna, you know, the dessert is just so weird. Amen. Tuma fruits, fruits, tunofana kukandwa pamzoro. Yeah. Ne tuma ice cream, ice cream. Tuma ice cream. I hear. Yes, Baba. Saka, awugone kuti usadzarawo roro warese kuita rekudikitira ziaso. Aewa. Are you here? Yes, Baba. You have to know that I am going through phases. Yes. Tine vanhu vakawanda vamwe vakauya mushondo so. Auya musondo zora akangopinda akanzi motkari akangara zvangu zvaita uyo aenda zvamari wabuda wango masupu wena yes mirira chicken yes papa mirira chicken iuye yes papa vari panze muri kundinzwa here apo yes prophet ndati vari panze apo muri kundinzwa here apo mirira soup, mirira chicken iuye. Yes, Papa. And a quite chicken chete, kune beef irikuya. Yeah. And a quite beef chete, kune mafruzu arikuya. Yeah. Quite a mafruzu chete, kune tuma tunongo. Ah. Yes. Understanding grace. Amen. Are you still there? Yes, Papa. Do not deny. Yes. Praise the Lord. Amen. Are you still here? Yes, Prophet. Ah. Celebrate Jesus. Yes, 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 yes. Are you see here? Yes, Papa. Praise the Lord. So Jesus came to fulfill the law. Yes. Auya akauya kuzozadzikisa mutemo. Amen. Zvinoreva kuzadzikisa mutemo. I want to take you. Ndina vanhu vanomboshanda bank muno. Pana akambopinda bank. Yes, Papa. Ah, somzama akambopinda bank anoshanda kana akambonotorawo mari yake. Ah. All right, thank you. Tine mazuva atainyora macheck aya 2006, 2007, 2008 akanyanyisa kuti munhu wese anga ine checkbook, remember? Yes. Muchibhena muchinyora check, munhu achienda ku bank. Remember those days? Yes, Baba. I want to talk about the check system. Yes. I hear. Yes. Kana ukapiwa check, ukaenda nayo mu bank. Check iyi inenge ine zita rako. Ah, amen. Muno kunyora an open check or signa or endosa kuti unotora mari uno clear uno poa direct
But paono piwa check inofana ange yakanyorwa. And inonyorwa kunzi itai zvese zvakanyorwa pano. Yes. And inofana kunyorwa zvakazara. Ukaverenga book ra Moses. Moses anonzi anotaura vanhu kuti vanoterera muchaterera here zvandiri kutaura izvi maringe nemanyorwa zvakaitwa. Yes. Jehovah vakati Moses unofana kutaura zvese. Nyora zvese to the dot. Imwe version inodaro. Write everything to the dot and tell them. Check ichinyorwa inonyorwa zvese to the dot. Amen. Hello. Yanyorwa check ukaenda nayo mubank. Vanosvika votarisa zvakanyorwa, votarisa mapepa ako. Vaona kuti zita ndiro, chitupa ndicho. Vatora vatora check iyai. Avangosi yakadaro, vanobva vadinda. Yes. Ah. Amen. Vano dinda check. Kana vachisaina obva asaina ipapa. Ya dindwa ya sainwa check iyi, wopiwa mari yako. Yes. Ah? Yes baba. Pawapiwa mari, bengi rinoita inonzi fulfillment. Yes baba. Ah? Check bengi rinoya kuzofulfilla. Zviri kutaurwa necheck. Check pachezvayo haisiyo inoshanda. But check iri kukuudza kuti kune chinouya, kune mari iripo. Yes baba. But pauno I presenter you receive. You are fulfilled. Yes. Kana wapedza kusiya check. Haugoni kutora kunyange vakakuti tora. Haugoni kudzoka nayo kuzoi presenter futi. Yes. Kuti upiwe imwe mari. Amen. Inodindwa kamwe chete zvatopera. Yes. When Jesus came, he came as a check. He was carrying your grace. Yes, Papa. But only when it was fulfilled, when he was stamped on the cross. Yes, Papa. Pakadindwa pamuchinjikwa. Yes. Ndo pawakapiwa mari yako. Amen. Ndo pawakapiwa healing yako. Yes. Ah, ndati pakadindwa pamuchinjikwa. Ndo pakakupa zvinofana kuuya pauri. Yes. Nyasha ndopa dzakaburuka. Saka kuuya kwaari kuita, ari kuuya kuzorwira kuti nai vakomana. Ndina ana tete vari kunzikana mukaba. Munofana mukauraya kana kuti mukapomba kana kuti mukacheka. Are you here? Yes, Papa. All right, let me clarify this. Ndimbo kuisai kune imwe parable. Pane mumwe mukadzi akauyiwa nai nevamwe varume. Varume havana kumuwana ari murod. But vakamudzura ari mumba achitofeva. Yes. Vakamuwanikiza ndokumubata live. Ndobva vauya nemukadzi chete. Ndobva vasiya murume achienda. Yes. I hear somebody. Amen. Ndokunotora mukadzi chete ndokusiya murume achienda. Vabata mukadzi uya ndokuuya naye. Zvikanzi Jesu. Tauya nemukadzi uyu tamuwana live in the act. Asi mutemo munouziva here Jesu? Jesu akati mutemo ndouziva. And ndo wandakauya kuzodzadzikisa zvikanzi ya. We want you to tell us. Mukadzi uyu tamubata ari right in the act. Mutemo unoti tinofana kumuponda nematombo. Yes. Ah. Uyu tinofana kuponda nematombo. Toponda here. Ndobva Jesu atanga kunyora. Akati inini ndakauya kuzonyorawo mumwe mutemo. Yeah. Ndo akatanga kunyora pasi. Yeah. Akati varume ndiri kunzwisisa nyaya yenyu. Mutemo ndinouziva. Asi ndisati ndatanga nekubata nyaya ndida kumbodhira nejudgment yacho chete. Imi varume imimi kana pakati penyu paine asat aita zvakaita mukadzi uyu. Ngaanonge dombo rekutanga izvozvi. Yeah. Asata akambozviita nonga dombo rako tione. Ndobva Jesu ati ndikaramata akatarisa munonyara. Ndobva asikisira akati ndakatsikisira chinongai. Yeah. I hear somebody. Yes, Papa. Achisimudza musoro anowanika varume varova pasi. Zvikanzi, woman, where are your accusers? Yeah. Zvikanzi, they are gone. Zvikanzi, therefore, there is no more condemnation. Yes. But ndopa ndinoti tibatsirane nhasi kunzwisisa chinonzi nyasha. Yes, Papa. Anoti yes, hauchaurawa mukadzi.
Nekuti ndakauya ini Jesu Kristu. But kuuya kwandaita andina kungouya kuti murambe muchiri muzvivi. Paura anoti sakatoramba toramba nyasha dzoramba dzichiwanzwa here tiri muzvivi. Ai zvikanzi ai svakwete. Jesu anoti ndakupai ndirikuuya kuzo abolish this one as I am also coming to put my own law. You know, this is the Jesus law. Yes, Baba. I hear. Yes, Prophet. Anoti ndakauya kuzoisa Jesus law. Huh? Yes. Now that woman, as you leave this place, go, but don't go and sin. Go and sin no more. Usayenda kuno fewa foot. Kuva izvo zvichena unororwa andichada kukunzwa izvo. Yes. I hear somebody. Amen. Hello. Yes, Baba. Why? Because Jesus ari kuuya nemutemo wake unonzi nyasha. Nyasha padziri kuuya, dziri kuuya kuzokorekta zvinhu. Asi hadziuyi kuzokorekta zvinhu. Zvaitika. Yes. Ndopa ndiri kubatsira inasi. Mutemo wa Moses wanga uri penalty yekunge munhu atadza. Kana munhu azofera ndopa aizobatwa. Onzi rova ine matombo muchigadzira mutemo. Amen. But Jesus said, okay, wa Moses ndinouziva. Ndada kuzadzikisa iwo yoyo ndichivhura mumwe mutemo. Yes. Ah. Why? Ipa baba pari kutaurwa mutemo uri clear. Usafera. Ati urimo ipapo? Yes, Baba. Usachive mukadzi womumwe. But charinonyatsotaura rechishona ndorakanyeba kuti usachiva. Apa riri rechirungu rinonyatsotaura pachina kuti don't commit adultery. Kuchiva haisa adultery. Hello? Yes. Is it true? Kuchiva haisa adultery. So our Shona version was wrong. Kuchiva haisa adultery. Amen. Amen. Adultery kutotora mukadzi womunhu. Saka Moses anoti mutemo wake musatore madzimai evanhu. Ndowa Moses. But Jesus paanouya anoti ndauya kuzozadzikisa chii? Mutemo umwe chete uyu. Varume, kwete kungochiva chete, but ndinoti inini wese atarisa mukadzi lustfully. Yeah. Kwete atora angotarisa chete. Yes. Ndinoti munhu iye abatwa nemhosva yekuchiva, saka anoita sei? Haasi condemned, but anofanira kumhanya pamberi paMwari. Aende ati Mwari ndibatsirei, ndanga ndakunzwa zvisizvo, ndanga ndakanganisika ndibatsirei. Yes, Baba. Nyasha dzomubatsira kutena back. Yes. So the law of Jesus came to protect people from committing. Yes. Saka they were conscientized before they did. Amen. Wa Moses waizorova munhu atoba kudhara. Munhu atobata maoko atoone chii ndozonza. Ngaende anopika Jerry. But Jesus ari kuti munhu achingofunga mumwoyo make kuti ah chinhu ndochida ichi. Unoti mweya musoni anofanira kuuya wokudza kuti waba. Amen. Wanzi waba obva kuti sorry mweya musoni ndibatsirei. Mwari ndibatsirei wandiregere chipo chana ndibatsirei. Yes. Saka nyasha padziri kuuya, dziri kuuya kuzokugadzirisa. Zvakaipa zvisati zvauya. Yes, Baba. Gore rino ndere nyasha. Why rauya riri renyasha? Pane zvakaipa zvakarongwa nemuvengi mukati megore rino. Yes, pane zvakaipa zvakaronga. Asi Mwari vari kuti it's a year of double grace where we are going to see what's supposed to happen and we cry out to God. Yes. To say, Lord, have mercy on us. Yes, and Baba. The grace covers us in every area of life. Yes, Baba. You know what you know, you span up. Yes, Prophet. I hear. Yes. So, Jesus, through the grace, as he came through the grace, when we receive the grace, tiriku gamuchira nyasha, zekuti tisati takanganisika, we are conscious. Yes. Ah? Before we sin, we are conscious of our sin.